Sana baby, about a year. You don't tell her, 3 weeks in Chingota one jet before Maria Gurukam Soro. And it seems as if you don't even care about that. But baby, why am I saying to see? Only to see one could pay a band on American, the woman on the Tanga coupon, send it to Motels as I'm winning. Do you know no tanga opamari wapeza nsendra 8 times kana data $10 zvaro baby utadza send raw data sure baby izonduzvinzwisisa but waona nje izvezvi kubaya saka mari pane zvanchitoitika mari ngechinetsa kubuda and then mama vangu vari kurwara so zvinhu zvacho zvangu zvakandiwandira una kana zvichiita musoro mangu ndakambofamba ndakadai here waiziti nyaya yako yekuti hard to believe iwe usinomondidzotonga kubasa kune zvikuitika kana kuti mama wako wanga uchirwara wakutotanga uzvitaura kaipapa nekuti ndakutsamwira ndozvandikudza baby zvinhu zvacho zvangu zvakandiwandira nhasi kana zvombonyatsofunga nhasi ndopandatoitawo free zvokutanga utofamba sure pandiri inini wakuti wakwandwa nezvinhu nekuda kwangu it's okay handindiwe murizo yerelationship remozvare kuti nandi ndokubasa kuti ona inini ona zvandakaita tarisa zvikaita ndikutofunga kana unogero izvezvi handakanoiswa manews handina kana zvichinetsa uri ndakutengesa foni yangu uri ndokupa mari yacho reti still unyange ukaitengesa mari yacho aumondipe ndozvitsewo musuno tine chinhu wani chatakanetsana I told you baby chingoniswa autoreti kudhina handichatoziva kana kuenda kumovie zvese zvizvozvo you don't even consider that zvaitonge zvakapera kubvira paya patapeziro danana people don't nyatsotaurenta zvekuita seyasi kandotongokupa iwe foni yacho unotengesa uri ndiwe kozi ndakutotya izvezvo ndikatadza kufadza ka unenge wakunotsvaga umwe musikana of which ndokuda nditombode kushaya dai ndida shamari ka waiita neaction shamari kwete zvekutaura nemashoko mazwana usisina live kutaura nemashoko no action ore ndoita izvezvi kozi pane vanhu round rangu ndikukandirwa next week saka nenda kutongokupa mari yacho yese kana unogonotanga wainotengesa foni yacho and then ndova ndakupa neround yacho yese zvayo sanonomirira mari round yacho because ukazotengesa foni ndozotaura newe pai ndinge ndakutongotsvaga kana kambodzi it's fine as long as wafara it's okay kwacho saka pamatimu kuenda kupe nemakula box cooler box iri zvese mabhiasi isatengwa ndemafriends angu since ndiri ndemota so vatongodira fiyo ndivaperekedza chete it's okay I don't have anything to say because ndikaramba ndichitaura zvotonge zifi ndakutaurisa futi aiwa usikutaurisa but even ndotozvonoti zvandaiita ka hazvisiri izvo zvatosiyana but ndichagadzirisa angu it's okay I will just be patient and then ndomirira mari round yacho andiwati next week yeah next week po it's okay handitombodokonwa kwatsamwa usanditsamwire please handinangotsamwa ndanzvisisa zvangu handinango zvekutaura sausisinontsamwira nombatsamwa saka usiyo handiti yo next week acho saka mukuti achimkuenda over the weekend and then next week ndova ndazokutsvaga oboto ndinotokutsvaga ndii ndova ndakopa nendatonayo mari nandakopa it's okay saka ndichambotry unegotiata naedress wangu ndomuudza obva ambofanira kundita retache and then ndokuona kutotaura naye inini unondipa namba dzake ndomufonera ndomuudza nini kuzotoona wadzamwa ndombode thanks thanks mupamba bond I love you auntie. Okay perfect Thanks for watching. Thanks for supporting Squatter TV. I hope you enjoyed the show. But before you leave, just please click subscribe and ring the bell so you won't miss the next update. Waka Kosha.